Right, mastretsa social media, ema nosikora nchona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ewa, ndinaye andoda kuti ndisvitse kwa muri. Muzive twese twenenge tuchitika ndiri. Ewa, ndidoti murasikirwe kana nechinu chimwe chete wazukuru wasekuru seni. Asi chekutanga kana wanga wasatu wa subscribe. I kindly ask you to subscribe. Turn on your notification bell so that every time we upload a video, you will be notified. Ewa, nchito ati zirikudi kwese kwa muri pano pa number one YouTube channel yenyu anditi. Also, msakangano kuenda kuno follow nekulike wa Facebook page, rakanzi Saint TV, ku Instagram futi, msakangano wazukuru ndongo kumbrovanu, kana 5 mnongo vopa napa, mungenda Instagram pa page, reda pa account yede ya kanzi Saint TV official, mungo no follow, ndino kumbiri sayo wazukuru, ndo kumbiro wani nyasha za mwara, ayo ndino kutenda ina uti mchainda, so wazukuru, nyayanda waya nayo update, pa rufuru, mkoma nanunzi, Obert Karombe, boss Obert Karombe, Mbinga yedu anditi wa mkumana ngani mari zake ndo choko adi chaichaizo yangari Mbinga so kuna rimo shikiro kana oti sekuru kana godobori wanonzi wa sekuru tembo wanonzi shikiro reguruve anditi so sekuru tembo wanota orayo wa ichiti muswa 18 January 2021 waka uoneswa mumatari avu neze rufuru mkumana anonzi ye bosi Obert Karombe anditi but unfortunately vanoti vakangozo sorwawo after vatomudza kuti aiwa uyu mukomano achafa netsaona and for sure ka Obert akafa netsaona pa Beatrice apanditi so handiziva zvikuru kuti toti kudi ne vanhu vanoneswa zverufu rwemunhu. Pampachona untinobve nayo azvikuru tikangoenda ungono waona unongono sika ona anditi because kazhinjika tiri kuona kuti zvoni say the man of God kana kuti prophet vaoneswa kuti celebrity kana socialite kana munhu ane mari achishaika kumberi but kazhinji hatizonzwe vachienda anditi at the same time also sekuzwa kwenyu kuti pano anozviti baba T vakambotaura zvekuti soja lavu achararama chichi moizwa nyaya yachona soja lavu akazvinini pisa kana waona but nhasi mukomana aripa anditi ameno toti kudii nevanhu vanoona zverufu rwevanhu zvemariro evamwe vanhu vanoona toti vane kundiso here kana kuti kungoona chete wazukuru ameno muchimbonibatsira comment section kuti munofungei nezve vanoprofita nemasvikiro anosvikirwa kuona rufu rwevanhu kana zvakaipa zvinoitika muupenyu hwevamwe munozoona sei wazukuru ndochandandiwezo kuratidzai nekuzivisai zviri kuitika mastreets esocial media wazukuru kuti munozoona sei totaura na comment section from uncle saying the only zim uncle anongoti pfirinyi pfirinyi havasi uncle ka chimbomuzungudza omubate pahuro omukande nepahwindo chitichi much love.